The thug who was caught on camera achisnatcha foni yaDouglas Coltart panguva ino ospotewa ozivikanwa zita rake, but chiri kushamisa ndechekuti this individual ari kuonekwa kunzi andomboita mahigh level meetings aiwa kupresidium, especially the first family. Panguva ino tiri kuona mapictures achionekwa kunzi akanga achikwazisana ari in a meeting na the first lady amai auxiliary mnangagwa. Zarabina mashwaruda panguva ine vanhu vachibvunza kuti why is this man not being arrested, achiita chinhu awa chakaipisisa kudai. Don't go subscribe or like it on the bell icon. BBC Zimbabwe inobudanyira chiti more problems for ED. Kubudanyira chiti the thug seen snatching Douglas Coltart's phone at City Center Sports in Harare is been named as Lakmot Nashegapa, seen in pictures below, meeting First Lady Auxiliary Mnangagwa. He is a Zambia Central Committee member. Anopost mapictures amuri kuona ana amai auxiliary Mnangagwa nemapictures ake amuri kuona ari kunyasobuda pachena ari clear. Now zvakubuda pachena kuti the people who caused chaos, the people who were attacking and who are also attacking my supporters ari kuuya achisupporta vanhu vakaita sana VP Zanu kana vanhu vari against the constitutional amendments. These are ZANU-PF thugs. After this individual has been captured, zvakuda pachena kuti vanhu vakatandanisa Douglas Coltart vakatora maspectacles ake, vakatora even his phone. These are ZANU-PF thugs. Vanoposta mapictures awa vaida kunyatsoexpose chokwadi vachiti why are these people not being arrested? They must be arrested vaiswe pasi pemutemo, just because it's not like kuti Douglas Coltart ane chinhu chaakanga atadza kana chaakanga aita chakanga atadzira ZANU-PF, but the fact that they know that these people, they know the truth and they're speaking the truth, that's why they are attacking them. Pinda comment section medu zofungura iyi matudi ronzero pechitiko ichi. Usangana subscribe or like, chat on the bell icon.